number one. Karanda hospital, hospital number one. Karanda hospital, hospital number one. Number one, muno mu Zimbabwe. My way, Baburaba. Karanda hospital, hospital number one. Karanda hospital, hospital number one. Karanda hospital, hospital number one. Number one, muno mu Zimbabwe. Ose vanhu kubva nyika yose yeZimbabwe vanouya kuKaranda kuzorapwa ye, aiwe kuzorapwa zvakanaka. Karanda hospital is number one, yeah. My way, ndovatenda rudo ravo vanoda vanhu. Manesi vacho amai smiling nyimwe chete kana meno wega usati wamboita chimwe chinhu unofanira warapwa kudhara, because vanhu vacho vanobata vanhu zvakanaka. Madhokita vacho maiwe anouya kwachismaira. Hey, kuzoti dhokita wachirungu anonzi Mai Atkinson, aiwe anotaura shona, ukataura naEnglish yakupindura pachishona. Amai zvakandinetsa mwoyo ine, ndikati ndatorapwa kare ndisati ndapuwa mushonga. Ndodzokera zvakare Karanda hospital, hospital number one. Karanda hospital, hospital number one. Karanda hospital, hospital number one. Number one, muno mu Zimbabwe. My way. Karanda hospital. Yes, masikati akanaka hanzi Karanda hospital number one. Iwe muchidimbu vangota muchidimbu, but aiwa I think kazonge kakapenga. Zita ndi Elizabeth Nyaguyo, tiri pano pa on the set, tiri kuno kuNorton. Chifefeterwa zvedu tine musical legend. Aiwa zvigamba remagamba, tina mukoma kana kuti sekuru Jackson Kamowa Phiri. Vanorwa manhamba mavanzwira. Amen. Ketingopinda muzvinhu zvacho kuti zvakambotanga sei. Sekuru imbonyatsotiudzai kuti ndiani anombonzi Jackson Kamowa Phiri. Ndini nonzi Jackson Kamowa Phiri. Kamunhu kamanga nogara muno muNorton. Muri kuzvinzwa hanzi kamunhu kemanga, but nemimasonga ndiri kunzwa panapa aiwa ndikuona kuti vakasika munhu kemanga. Munhu ane chipo chake. Saka sekuru makatanga rini kuimba? Ini ndakatanga ndiri 8 years kare kumusha. Nekuti baba wangu inini wanga achiridza piano. Ndiye akandifundisa piano. Ndikaridza piano iye ndiri mwana mudiki. Manje mukoma wangu pakazouya negitara kubva kuSouth Africa. Ndakabva ndachinja mwoyo. Ndatanga negitara. Akatanga kundifundisa magitara because iye murungu wanga achisenzera akamutengera gitara akampa futi bhuku ramakodzi ekufunda gitara vaya. Akabva andifundisa makodzi egitara. Kubva ndabva zangu ndipinda mwoyo manje ndikabva ndasiya chipiano chiya. Mozona manje. Baba vangu akafara nazvo zita rei. Ndikatanga kuimba kazhinji. Se baba vangu anga achichi munhu Jehovah Witness iyoyi. Tangoimba gospel music. Iwe se munhu waifarira
gospel music kana piano waichani gospel music isivangula chingwe gospel music amai wangu futi wanga achiimba starek ndikabva nangu tanga manje zamagitara isi ndiri kuncheu kwedu kumusha kuncheu Central Province uko pamusha pedu panonzi Nasara village Kasinje Ncheu ndoka ndakazalirwa inini ndikadzidza chikoro changu iko panonzi Mpatsa Primary School ndoka ndakaita kindergarten yangu ndikazobva ipapo ndikazoenda kunonzi kuKora Mission kwandakaita kusvika standard 3 ndabva ipapo babangu manje pakadzokera South Africa akadzoka kunoko akabva auye kuzosenzera Blantyre manje nekampani akabva nayo South Africa yegaracha because vanga achigadzira motikara ukreke futi zese ingo cheko vote sese babangu anga achingota zese saka akabva azozvitora kumusha kuya tikaenda kuBlantyre tichigara kuNdirandi township inonzi Ndirandi yakangofanana fanika zvinoita Mbari inonzi Ndirandi gate ofanika Mbari ndoko ndakakurira ndichidzidza school HHI inonzi Henryson Institute Blantyre muya ndikaita standard 6 yangu ikoko zvakanaka asi baba manje politics dziya achifaita kuti apwanye federation iya baba manje akangopinda nezapolitics zvinhu zvangoti netsa iwo akabva asiya kubva aenda somewhere atisiuziva kwaakaenda kana kupi kunze kwanyika isusu manje tikabva tagara tiriso kuchikoro uko manje hakuna angandibhadharire plus tichizondwa futi kuti vana mapolitician izvi zvakandinetsa site ndabva ndangoita drop out kuchikoro ndikatanga kusenza mabasa gardener basa ramagarden zvino lucky enough murungu wedu wangari toti principal wedu pa Henry Henston Institute please Mr. Colvin ndianga asarudza kuti aite mkuru wenew hospital yanga chivakwa ikunzi Queen Elizabeth Hospital Blantyre nasi iye ndianga ari in charge akabva azonditora inini tsikanzi uyo uzoita mkuru wachi magarden boy wesogadzira yadi yapachikoro saka basa rangu inini kujara miti kujara ndiri kuyu loni kuita jet chikwata changu tiripo 6 ndikashanda zvakanaka strike uku gitara handisiye kungopedza basa usiku practice tanga ndineka group kedu concert group yainzi the Ndirandi Little Kids teimba anakwera ana cheese njonje everything nema blues inongiriki rock and roll zvinhu zvakadaro zviya ne music yeku-South Africa iyaisi ndopa ndakazviziva mamusician emuno muZimbabwe manje pandaramataka haja Edison Mataka ani muno muZimbabwe okumedza mareza uya kudhara wakafundisa mamusician akawanda sitete muno muZimbabwe ndiyanga achiuya nemabhendi kuBlantyre kuya akauya nemabhendi isusu tanga tiri makati days manje ndikuzivana kwandakaita mamusician ese akawanda ana Chris Chabuta ana ndani Freshers Band kana ndara uyu nkadota Safiro Madzikatire Black Even Falls vaya vaya crooners ndoko ndakazivazira Blantyre saka vese akabva ngopindira nenini ende vaindida ini just kulidza kwangu kwandaita gitara masaona manje saka taingopanana maadresi kuti auya chete uya ndadaro papa ndakasiya futi ndikaenda kusenza government veterinary department ndanga ndiri veterinary assistant kana tingati anti-rabies control scout taita vaccinate imbwa mhuka mombe chichizi zvakadaro ndijobu ratanga ndinaro so ndakashanda iko kwa 2 years ndarorera mukadzi wangu akandiberekera mwana wangu 1960 fani mukadzi wangu kutanga kuMalawi tadaro manje paya time yanetsa 1961 manje ndopa ndakazodecide sekuti beta ndiuya kuZimbabwe shamwari dzangu matsamba so inino futi shungu dzakuya
kuZimbabwe and music yandipinda ndoba ndakazoya kuno ku 1961 pa 14 December ndikafika kunoku. Ndasvika kunoku musi wandakangosvika chete kudzika pa airport, kudzika pa station pambari Harare station paya pachibva kuMalawi. Kuseni kusvika kumba kwasekuru wangu tamukupedza kudya akabva anditora kuenda kubasa kwawo. Ndikatanga basa mustoro waisenza muna Lesmo store muna Resende Street, anga ari storekeeper. Ikoko inini ndikaita kuchitsaira kudini. Ndakashanda 3 weeks kukazoya Ndaro Obadiah Lupinda nchakafuya ari ningiriki ari mkuru wa Dynamos Football Club, coach wa Dynamos Football Club ichitofomwa patoda kuserasi paya muna Beatrice Road opposite police station paya. Zikanzi siya iwe angaita basa rosenza storo uye kuno kutoba kuserasi. Ndikabva ndaenda kutoba kuserasi kwakuita nawo mapractice. Inini manje ndikaona kuti zabhora idzi ndikazokwadza moyo gumbo rangu niendo makumbo chazotadza basa rangu liya music liya nikuti ndakasangana good guitarist anonzi Elliot Mario uye mfana kutamba bhora uye manje wairidza gitara kuipa za jazz. Saka tanga takabatana sterek ya achinifundisa jazz, achinifundisa music yakunokwera chizose. Ndikabva ndati bhora nchada ndikamuudza Robert Obadiah Lupinda zikanzi no problem. Jimmy Fish, George Shire namwe wesa akaende didindi kuenda Ndana Jackson iwe mfana Jackson inda kusiya kuzabhora ya mumbotalisa apa ndanga ndakwara chikumbu chiti anza no problem. Asi iwe timu yedu ikawina isusu munoridza magitara ane Elliot Mario wanzo tikati good one. Ipapo ndine gitara rangu electric amplifier says everything. Asi tine mabox guitar kuti kana timu ikawina soka ndisitukulidza gitara manje Elliot apa ino tanga tawanda ukutilichidza or Chris Chabuka ucha Jesu ari munza wakashaika. Ndanga chibatsira stereki yeyo. Zvitika ita sinhu sakanaka stereki ndo pandakazoti gare ndabva ndasiya basa patoba kuserasi paya. Umwe Ndara wakabva kuZambia uku ndimainstruments akabendi achisenza paFraser Chamas wanga ari switchcraft man uchita maswitch kagadzira maswitchboard machiyawa akantora kuti tikanzi uya ndido kuzoita leader band rangu iwewe utsage musician ndiite band rangu. Ndikabva ndazopuwa instruments ndikazofoma band rangu neSpring uye ningiriki City Buffaloes band. Tikafamba ndoba ndikazotora Charles Makokoba waifiriza ari mwana wechikoro achipedzisa form 4 yake chimfundisa besi akazolidza zvakanaka neti katenderera kwaMutari Bulawayo kwese nekabhendi kaibikako. Konetaneta right vano DRC paakazoya ku DRC achiditsa paFederal Hotel because munoziva vano DRC kana achiditsa ziya anenge achingolidza rumba chete. Zvino vanhu anenge achitoda variety tida paite munhu anoimba English uko kwese kusimba kwanga une Jeffrey ndianga achiimba chirungu, kwarire mambo kwanga uliwira mukashiri ndianga achiimba chirungu. Kumabhendi wese uku Limpopo Jazz Band anga asina vanhu acho Darlington Band namwe sakadaro anga asikakwana. Avanitsaga inini ndikabva ndapinda ikoko inini akandipa gitara ndikaita test ndikaimba ndikavaridzira Jailhouse Rock ya Elvis Presley. Akafara sitira kumana kusvikira andipa jobo ndikutanga kwandakapinda Limpopo Jazz Band. Tazoridza usiku vanhu akalira akapenga vanhu kundifarira stereki. Kubva ipapo manje ndikabva ndaita member of the Limpopo Jazz Band kusvikira nanhasi. Vamwe vangu vakadzokera ku DRC ine akandisiya chinhu nesteroti ndi ndakango kungosiya zvangu zvemabhendi but yezvino tode kumutsa bhendi yedu ndikangoona masponsors because handina masponsor ndinyanira akunona kuimba ndinawo. Tine kasikana kamwe kanoimba stereki kanogara nomwe mufana anocha keyboard stereki anogara uko nemufana wangu anonzi Mike anodhiraivha marori awa anogara uko anoridza bass. Ndakamufundisa drums ndikamuchinja akazoya parhythm guitar iye zvinoza kurowa bass rinochisa ane shungu futi yekuridza lead guitar
vana vakadaro ndinoda mazondozo ndakaita nafana angu enda anwe doro aiwa azizidhakwa kana vese ava ndochechi anoenda kuchidzidza kuti iye anoridza keyboard mumachechi mazona saka tototsvaga umwe sikana futi wekuimba tozoona mukomana kuchangoma mazona manje zvino sponsorship manje ndiye yandinetsa kuti ndidini namai ndifambe kwese hakuna munhu akundibatsira kana mai kunzekwa ivo vana akandibatsira ndakuwara accident ndiye akandibatsira but noti munhu anouya kuzondibatsira kuti ndarapire keyboard iyi madhiramu awo ita basa ita bhendi hakuna mai mazone manje ndo nyaya zizhinji andingatsanangure maningi because ndakazinyora kudhara mubhuku ndo muchazonzwa nevese vandakafundisa music tanzwa muchitaura kuti tidzoke kumashure shuwa tanzwa muchitaura kuti makasiya imimi chikoro baba vaenda mhiri kwemakungu makasiya mune makore mangani uye mapa gwaro rakaita sei? Nekuti ndakauya inini tingakuti nofanira ndine 18 years I think 17 or 16 ndobabangu kana 15 between there ndobaka akaenda out adzoka manje anozoita futi kuti ashande futi mtown muya akangozoenda kunogara kumusha achinoita zakumusha ikoko nzemapolitics vawo kupwanya federation mazona inino futi manje ndingoziitira zvangu asi mai nanzadzi zangu neningina wangu wese ndindakabatsira kwaita kuti aende kuchikoro zvakanaka amwe acho maform 4 umwe wacho akafa neaccident yemotikari achiita form 4 achienda kuchikoro pablantyre secondary school akafa neuniform iri apa yechikoro mubhege zvakaoma noti ndikafunga manei ndikaita song yake kuti imfire like son imfire like son ikarekodwa naHobista Sham nechakafa Dominic Masnandisha tiri pafederal hotel. Hobista Sham naDominic nguva idzodzo vanga ari pambari radio station mbari yebi iyo isati yaita net 1 isati yaita yawo FM isati FM iri mbari chete iri mbari radio station chete. Hobista Sham wagara papaistic enda achipromote mabendi achiti akaona mapromoters maengineer anorekoda vaya kuSouth Africa fanika garo tiro recording company yotsaga vamusician isusu otirekoda ndo manje nini akandirekoda imba iyo yekuti Imfire Like Son yaiti so Imfire like son, imfire like son. Imfire like son, imfire like son. Alakusura tenga njinga okutadzipita kuchito. Alakusura tenga njinga kutadzipita kuskuru. Chautatsata mwini imfa njomweyo panjira. Atenga njinga like soni kutadzipita kunchito imfa njomweyo panjira sole ndakanganwa asiri pakasingoro kangu kudhara katika Imfire Like Son imfire like son rufu like son rufu rinodzitsa tsitsi like son otora bhasikoro akuti achienda kuchikoro rufu ndiro rupanzira akabva ngutsika motikari nechimwe chidhakwa chakadhakwa chidhiraivha chechidhakwa kana achingamire enda chakazosungwa nemapolisi pafula time pafula 3 days 2 days ndamunoza mapolisi ekudhara anga asingaseke kana ukaita kupara mushanasa notokutsaga chete kona iye akaoneka akasungwa mazona ungu kana akadini ndizvake takangomuregera takangozisa zose kuna Jehovha kudenga kuti ndiye anoziva chero nin'ina wangu akaenda mudzura ndozakanditira somwe iyo yekutanga
ndakarekodwa negara between Tiro negaro but charge wanga ari webster sham nenchakafu Dominic Machine Mandisha ndo ana akandipromota Starek akazoya futi kuzondirekoda inonzi macopyrights vatotora music yambira iyai yakudhara tora uta wako ndoda kuenda dzinoruma vashe dzinoruma vashe woy tora uta nemagitara tichitora gitara regetsi nembira kumixa pamwe chete ndopakazotorera musician kuti achiti gitara nembira azhinji andingadudzise mazita awo akatozitora kwandiri izvozvo saka hazina basa afana wangu ndakafundisa music ana basa navo ndozikudza kuti zvinhu zvedu zifambe mushe samusic ndozaka ndiitira apa mai kungoti tore zvinhu zvedu shoti takatarisa Limpopo Jazz band renyika pane matambudziko amakambosangana nawo here uye matambudziko aya makamakunda sei? Matambudziko ataisangana nawo kare ndekuti izo mai tikapedza kuridza bhendi riya unongoona matsotsi atimirira panze kuti atichaye atitorere mari kana chii zvinhu zvakadaro ziya zamanga kana pasina polisi tinozoti tachekera but polisi kazhinji inobva yabata ikamubata tsotsi anoita izvozvo deport kumusha hamuchamuona futi mutauni ndoza ndo chakati yamura ichocho ndezvinhu zvaingotinetsa matsotsi kuchaya vanhu kana muchibva kupi kumabhawa so but hey kusenza kwedu taishanda zvakanaka Starek mari dzedu varungu vacho oti ukashanda mande yega tose tiri papei kutambira mari edu zvakanaka zoti vamwe tichitofamba mumotikari tichitenga dzimba kuita chii zvakadaro kuroora asikana akanaka nditaurire ipapo matara zvemusikana kana mukadzi wenyu makamurora muZimbabwe kana kuti ikoko kumhiri kwamamuro? Zvakaita sonza kudai ine mukadzi wangu kumusha kumalayi iyeyo takaroorana ndikabereka naye mwana zvakanaka tikarangana kuti inini ndikauya kuno kuzoshanda ndikaona imba iye anofanira kuti auye kuno kuZimbabwe. Zvino inini ndakaona mari yangu ndikatumira abereki vangu mari kuti anditorere mukadzi wangu ankwidze auye kunoko plus panguni hama dzedu dzeuya kuno kuZimbabwe. Manje abereki mukadzi wangu ini vakaramba kuti mwana wedu angaende kupi angaende kuZimbabwe mwana wenyu tanzoti akuridza mabhendi iko kuchichi akati ai mwana wedu sakushanda zvakanaka samabhendi munongoziya iye achiita samabhendi haana noise nemunhu haana chii haadisa akadzi anoda mukadzi wake ndiye aiwa waida angadini hameni pfungwa dzawo zvaangachida kuti adini isusu takangoti abereki vangangotaura itai zvamuno but mwana wedu todini tinochengeta akakura zikanzova kuti mwana akaita 6 years tokupasi kuti dimulere zvikadaro kusvikira mwana wakura akafaenda kugara naamai vangu baba vangu ashaika mai ashaika iye ndiye akabvapuwa pakugara zese everything kuti handizive kuti pane makore mandisati taonana but pandakaenda kumalayi ndakaona anga ane ana kana 5 kana 6 you see kumasitendi wedu taigara vacho kundirande zvino munongoziva zvinhu zvinochinja mataundishipi anopwanyiwa apa andichaziva ndo zvakaitika neupenyu hwangu inini saka ndiri kunoku manje ndagara steki ndoti pandakabva kuHarare ndakaona kuti kuHarare kwanetsa tauni life yanetsa beta ndiende kupi kunotoni kwangu inini because hama dzangu dzese dziri kunoku notoni sekuru wangu ndiyakauya kampani inonzi ropapu ichi yemapepa zvino baba diki wangu kampusa akashaika tanga tineni ngiri tombstone yawo nezuro chaiwo vakaguvarawo zvokuti nezuro kwanga kwazara kumba kwawo ikoko ndikaimba song yangu gospel music ikoko ndakumbirwa nevanhu zvakanaka straight iwawo ndakaita kuti ndiuye kuno kunotoni tikagara kunotoni tichiridza
cocktail bar ngoni cocktail bar because vamwangu ku DRC vangadzukira ku DRC 1969 iyo ndo pandakauya muno munotoni ndakatanga basa 1970 munotoni zvino 71 ndo pandakazoona manje ni adzimai vangu ipano mazoona manje zvino akandibekera first born yangu ndiye akabereka mukomana mukuonari apa uyu first born ya mwana wangu pane nina wake ari kufama kuroti right kuna hanzvadzi yake imwe iri kumasvingo yakaroora iri kumasvingo kune amwe hanzvadzi yake imwe iri kusenza chegutu kune mwe hanzvadzi yake akaroorwa ari apo right kuzoti nin'ina wake ndikaning'ina kakadiki iwa ndinofunga ari pa7 ndovandogara naye iye pano mai because kufa kwakaita amai ndaangara ndindega inini iwo futi ikoko zvakanetsani murume wake amene zvakaita sei ndikati manje azukuru angu angashupike uyo zogara pamba ndiende naye panapa manje dambudziko rangu rese ndiye ora national FM magamba vese anoziva iyeyo mazoona kana video yakatakatora iya ndiyakataura pavhidhiyo pacho maererano nezvainini ane aning'ina wake kune Elizabeth ndiye anosenza government stores somewhere mabuilding chichichi murume wake ndi polisi anogara kutopison depot kuzoya mumwe wacho Feruna ari kwagovhano ane vana vake wofuti murume wake ndi wemaina ava segolide avo anonzi abhanda ndi murume wake zvokuti haagere zvakanaka stereki then kuzoti nin'ina wake after university akabva aenda South Africa anonzi Memory Phiri ari Cape Town zvino Cape Town kwewashanda akabva avhura crash yake Cape Town akabva ashedza nin'ina wake 2 noko netalent vese ariko kwasikana noko akaenda mwana wake takati usatisire mwana wako iwe enda naye ikoko uyu talenti haanga asina mwana wanga ari pano manje anga akadzoka kuno kuzogadzisa chitupa chake saka ndikaenda naye kuzitupa ndikamutoresa chitupa sese everything akaita laki mwana iye anombonyorera kuti aliyana akati size because ndikavava ndikati ndisize ndikanyora mwana wangu size zvakandinetsa ipapo asi zvose zvakagadzirwa zvakanaka pane mukomana manje Zefania ndiye number 3 uyo anongoita izvo zvekuchira mamaini kazhinji manje fish uko kumudhamu uko ndaidoti aite zemusic but hey pakangoangapewaya pakangoti hey toda kumana achienda DRC ndo watubatsira kabira iye akajoina army akaenda kunoshanda ku DRC zvakanaka sterek tiri pandiyo ibhadhara rent imba iyi zvakanaka sterek achitumira mari yakudya amai vake zese everything but pakazoti adzuko DRC pakati apafana ivavo vese zvakanga zvazangochinjika kungochinjika mari ere kana chii manje tongona ngoseya ami yacho zvina kungozvishupikira kuita mabasa ake ega self pasina benefit yakadini mazvino pandaidoti aende nofunda engine uye afunde ningiriki electrician kuti adzigadzira maamplifier adzigadzira chii kurekoda music chichichi but zvese izvo zvakaenda mvura mazvona asi azukuru ivava ndiye akuita mabasa azukuru akuita basa mwana wangu mukomana angazviva kana gitara cheri asi asikanawo vanoimba zvakanaka still oti ari pano kuimbirai so nayo you can't believe tinogona kuimbirai dzimbo dzaatoimba nawo anogona sei sekuti takatarisa nyaya yezvemumhanzi vazhinji vanoti hamuna mari imi makazvimirira munoti kudi kuti ndizvese
vazhinji vanoti zvemumhanzi hazvibhadhari, hazvina mari, asi mimi makazvimirira munotudi. Anai mufunge anomboteera izvozvo. Uri baba angu namai anomboziteera izvozvo. Because takazviona tinoziva kare. Baba angu vanga ari munhu anoda jazz negospel music. Akagara mamusician akawanda anoziziva izvozvo. Hapana kana one day akatizonzi iwe dzemusic siya zina basa zina waitondipusha kuti leader mufunge kundifundisa piano. It's not a joke. Komanga kadini music ine mari amai hakuna basa rimwe risina rinobudisa mari fanika music. Kana mune nyika yakanaka inokubhadhara imari ine makampani music anofamba, yes, music inobhadhara. Yes. Manje noti kuti kuno shop yokutenga instruments dzacho kudhura kwadzinoita, and deposit anokuda kuti uise, and avadi deposit, and avadi ameno kudhara mai wengoti kusika mushopu yemusic so manje so muda chi toda instruments mune band renyu mukulidza papi tikulidza pakati kumbhara katraka la municipality zikanzoraita torai tsamba kuna manager wenyu, munotora tsamba kuna manager wenyu unoenda naye kwekwe zikanzoraita uya naye muzotora instruments kunoko anouya manager wenyu. Manje mwendi ona tikupa instruments ishi iwe chitora mari yakati papeya yako mana uchitipa isumari kunoko pahyper chase straight makutopuwa instruments makuendi nolisa. Ndisaka mungona music instruments vanga kawanda and musician anga adini maband akafumbira stereke muno muZimbabwe nde time yedu isu iyoyo. But time ino yakaita yacho hamai talisa hizo nditosha ine nditosha code chaiche lekuti ndibayire amplifier yangu mumbo andina mkodi makodzi andina dzakapera dzakafa majack plug cheko cheka na microphone chaitso hapana fanika iyi chimwana magitarosa iri ndakatoligadzira ndakachitenga chamajunk chamachaina ichi pandangochitenga changogara 2 weeks chabva chaita nsana kweche uyo akachivhura uyu ndakachigadzira so zvakanaka izvozvo. Vari kudhara titi kwatenga gitara rako igitara rakasimba manje zamachaina izvi hazvigari anagara to fenda ndemagitara akasimba but yezvinesa kuti endoti utore instruments yako unotora instruments yake iko kwamai ziso rake ravanokutarisa we anotarisa kutarisa pasi kuti unamai unozvikwanisa never mind kana achizoti unoimba sei havana acho ameno but kudhara kwangosina izvozvo aiyo une ka CD kako kamwe chete kasingoro kako kamwe chete utopuwa instruments ukutoita zvinhu zvako ndichi chimwe chedu chatinacho isusu business zasiyana nekudhara taigara zvakanaka zvishuwa si. Saka ndeipi dzidziso yamungade kupa kune vamwe vada kupinda zvemagitare zvivana vachida kupinda usini? Ini dzidziso yangu nawo yese andoti apinde mumusiki apinde zvemagitara ndodoti shuwa aite practice zvakanaka akompose music yawo zvakanaka asabe music yeumwe munhu kuti ite yake ngakompose music yake adini aridze akunoti ndokopa ukanza music yaOliver Ntukudzi ndoimba seizvozvo yoita yangu inini ayo ukanzoya chibadura woti ite yangu kana yaSamon Chimbeto kuti ite yangu kana ya Thomas Pamfumo kuti ite yangu azite iwewe komposa music yako uite yako music ibude ana kukomposa tiripo sisi ma-elders vatinobatsira kuti fana udotofambe sei so enda so uite ndebasa retinoita isusu manje ivo vaya manje anongoteera guwa chete kuti haiwe usateera vana vaya manje anovhadzika pasi kuti aende mberi nemusic hakuna tarisai hardship tiinayo nei vese handiti vave marova zvakubhema chiya inonzi vafana vaya zese zanotora chigropu so wotora chigropu kanya wotora powder yacho yachiisa zvakanaka izvozvo ndakushaya kamabasa mabhawa acho hakuna anotora macontract kudhara taipuwa macontract mabhawa mwese mwatinolidza
ukada band uya panapa mulangani tiri pakati right contract mini join njani band leader nduyo come on contract yenyu tikupe mari yakati akati mari yakati ndiyoyo munenge muchitambira imwe somande and isizi zvanga singatirwadzi kana kulidza kubvira Monday to Sunday no off zvanga singatirwadze tanga singazori chinonzi off chi teredza daily chero chizoti nimusomande ndangunotambira mari yangu zvainakidza sterek and manje ipapo vanhu vemahotera manje achiita mari sterek and vanhu vacho whether kana ari munhu mutema kana ari chi vaibhadhara afanika saingoita varungu but yes nezi mukamuridzira kulidza soka iwe mwapedza papa unoona yakuenda kwakudzera ndanga ndenda kufama wari mafanenzara muzvinonetsa saka vana manje anoluza hope saka asi pakadaro paya hafani kuti uluze hope shinga chete nekupurakitisa music yako iwe be strong ushinge stereka ako nokuti uchekuti just because hanzi inini yako ninyema chichi because music is in your own gift given by God. Chinhu chawakapuwa neMwari ndichocho kuti uri musician one day unobudirira chete iwe zivai kuti time inochinja hakuna zinogara zviri so iwe unofanira kuziva kuti iwe wangosina mandebvu but iye zvinezvi mandebvu izvo zvausisiva zvinhu zvinochinja mazoni saka manje zvikadaro zvinhu soka iwe shinga usaruze hope nekupractice composer pausingagone bvunza maedas fanika isu pakati mudhara ndiite sei mfana enda so ita masoona manje ina akundishupa akustudio wangu engineer wangu engineer akushupa ionoita so akonohondo naye akonopopotera naye akonodini sit down naye taura naye zvakanaka mpe chichemo chako iwewe nemufananidzo wekuti iwewe kana problem yako nayo mumwoyo mwayo chekutanga iwewe ipa chichemo chako neMwari kuti akutungamire akupe nzira kumbire ishamwari yako inogara naye Mwari every day ibimiza mwoyo panapa mune Mwari wenyu ndine wangu uya newake matose tiri pano but vanhu hatizive izvozvo mazoni ongosiya Satani chete uya manje Satani ndianokanganisa zitarekizose ndakamboona bhuku renyu rakanzi struggling for musical fame titsanangurire kuti bhuku iri rakazoya mushure mekunge zvaita sei bhuku rangu iri ndakatotanga 1984 chikonzero chakaitira ndinyore bhuku iri ndakatsanangura inini nhoroondo yangu kubvira pandakatanga music ndiri ndiki kuMalawi kulidza mubhandi wangu muMalawi kuya kuno kuZimbabwe kusangana nemamusician abi yangu muno kuita music yangu muno munational zoti national yangu iyo kwesa na studio wese takalidza kwesa zvose izvo ndinotsanangura nevandakagara navo vandakashanda navo vandaifundisa navo music vateeredza titose tichiita zvinhu zvese vekuvabatsira music ndivakawanda ndikaunte vandakabatsira music kana nchide kubatsira music inanga singade mari yako ndokubatsira chichemo chako chauya kana ndoda kuti ufunde gitara ndokubatsira gitara racho iro fanika kubatsira kwandakaitwa inini nevamwe ana Kristu Chabuta vaya vaingotibatsira hapana mari yanga achitsvaga Phiri kuda chiko ndoda kuti ndifundise makodzi ejazz alright anoita so oro ndirasabangalisi totani vese achakwaferi vangotifundisa mahara pasina zamari ziya but iwe kana uchifunda unofanira kuisa mwoyo wako wese ndi uchiyepa uchiteera zvakuita ziya usikawina ende achikuta dokumenti ende akaona magona paya akutsvagire mabasa futi ndiyona kwazo kuda akutsvagira mabasa kuti chena aifana munoridzapo mufunge ana Thomas Mafumo yese ungafunga kuti angachiridza mulamba naye inonzi Vito Tavern iyai ndomwaridzira Thomas Mafumo yes akakurira ipapo achinzi band rake rainzi Springfields Band yes kune imwe John Nyati wakashayika wanga neSparks kune imwe Karado wainzi Lawson wanga neband rake rainzi Impossible yafana imuno mbari mweya band rakanetsa iroro
kuzoti ana Naison na Simon awo akazoita band rawo futi nawo chichichi vese achiyemusimumbe kudini no asi afana manje tegera chaudza kuti afana please ndapona upenyunga unofana muchizibata upenyu ngozibata musangoti kwamungalitsa band nasi kwamulidza band kuya mukadzi wega muona kuya mutore mimi mwangoona chete sikana iko kuti wanaka wemautora ukumbaone mukadzi it's not good munoga nemukadzi mumwe chete kumba izamaruwa siyana nazo endai munolidza band chete mupedza because kwanotora chirwere haukuzive ndechakanetsa afana vedu azhinji avo mazoona manje ndisaka muona kuti azhinji akatisiyara adiki nyaya izvozvo chete ane mari akangoita mari akadzi anodai manje ipa panje ukasashinga manje uro isusi tanga tine mari tichipfeka masutu Monday to Sunday manje mota idzi takadhiraivha kaindi yose but ndaigara newani girlfriend chete ndikasiya ne zatofura mazoona manje akonditi apa kuzosvika ndazotora adzimai vangu vandikabereka navo vanangu no problem Mwari akandikomborera ndikaita vana vakawanda nowe kumalai wacho neamwani sangu ava ndiasiva vakutozviziva kuti vane vana vemusango hanzi mari ikawanda ka because toitogara kava 6 months 8 months 9 months ongozoyeuya ameno abereka aka kuti hauda mari chichichi iwewe manje hani mwasiyane papai but apanja kuenda mwana uya unenge unomuona mwana wakura uchingodini yozotora mari yemwana gare unoona auchaona unopangozisiya kuti ungaite sei asi vana akachenjera anozoti baba angu ari pakati anouya tasvika muchinyora kapa sekuru mune mabhuku muchinyora ndangoona pakanzi ameno Karanda hospital pamazonditsanangurira mukati aiwa ritori bhuku randiri kunyora saka tida kuti munyatsotudza kuti sei makanyora Karanda mukasiya zvimwe zvipatara zvese very good amai sakaitika nzakudai so nguva pandakaita accident inini motikara after chironda changu chapora kandaenda kuKaranda hospital kunorapiwa chete sugandi zikapera zese ndakagara kuno kumushe ndopa ndaida kutsika motikari apa ikadondiponda ini ndikajamba ndikatsika inonzi banana private banana chi ameno ndabva ndakuti keche ndikadona kunoko ndikakwara private bone yangu kunoko zvino kuKaranda hospital ndagara pano pamba pano 3 days pasina kana one munotora akuzonditora kuti ndiende hospital saka ndine mashamwari dzangu kuuniversity college fanika uta wedu kufa kuli nani lecture ku history kuuniversity college then no mwishamwari wangu wachirungu anonzi geographics lecture history futi ku Edinburgh University College ku London. Zvino vana vangu ina unoti izoshupa sitira babangu gara akabva achaira mai wake akabva achaira phone ningina ku South Africa ningina yako hosi akungana asikana vese akaita kanzatu yakatubina mari yake mbichana malandi ndikuzonitora kuenda ku Karanda hospital. Tasiko Karanda hospital tikanobhadhira zese mechechi akatesta akadini akati nokuti muita operation padwa ma1000 akati 6000 chakuti tinoona kuti mari yesese taita sei apa kamari katanga ndasana kumbichana so tikati all right ngatichaire phone kunani kuna uta wedu kufa kuli nani history lecture pa University College iye ndiyakazobatana ni geographically ku London musikana yeyo ku University ku London ye zo dzikanzi no problem aindisei Karanda hospital ikoko akudzei malini mali kabuda ndikutumizira mali yake zishuwa
mari ikabuda tikamuudza iye akatumidzira mari. Shamwari yedu yakatambira mari akachinja akazotumira kukaranda hospital. Imwe yacho akazotipa pano vana vangu ya waya motikari tindosike kuuya anakuacha namwe ese apa akaisa misoro yavo mumwe chete kundibatsireni kundende kukaranda ndononapiwa ndikalapiwa zvakanaka kukaranda hospital. Kutambira kwandakaiteko kwakanaka Sterek, kwandifadza mwoyo zvokuti izvonzi dhokotera wacho chikadzi iyo kana chitaura anotaura soothing voice achikuudza chakachinyemwerera so chakuti pachirondera pacho kuti ndeikumura chichi akadini wega unofunga kuti ndatopona ka apa manje kakutaura shona zvokuti weshona yacho angainzwe kunge fanika musikana wapaZimbabwe but ari mulungu bambo zero lenyu ari mulungu bambo. Oropo operation yacho muso operation Friday asikana size rhyme ndi akandipo operator mumwacho ari pa Paranyat hospital ndakangana zita ari pa Paranyat hospital ari nanasi doctor namwe sari mamisho namwe because iyi time yandakaenda kukaranda hospital yanga iri time ya strike madoctors vese aenda mastrike saka ine anomokwanisa kuti ndiende pa Harare hospital kana ndiende ku Paranyat hospital because Paranyat hospital madoctor vese vanga ari pa strike. Harare hospital vese vanga ari pa strike saka ndingeite sei better kuenda kukaranda hospital ene treatment ndakapuwa kukaranda kwe saka kuti ndiite chi ndiimbe songo. Chakutanga manesi wacho achinitambira akazoti zonzi mabhedhi akuna saka tinongokupa mattress negombeza morara pasi apa tikati hazina basa mai zvakanaka izvozvo sikanzi kumwe akabuda tinobva takuisa iye pambedhi ipapo tikati zvakanaka mai Sterek imunoita zilati inini mai ndakangoti dzinembe chano ndakumbira Jehovha for 1 minute ndakumbira Jehovha ndakazoti pepuke ndakangona chimwe chinhu chauya musoro mwangu ndakatanga kuimba don't worry about a thing, every little thing gonna be alright, singing no worries about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, my wish for rising sun. 3 little bits sit down by my doorsteps, singing sweet songs, a melody pure and true, singing this is a message to you, singing no worries about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Tamunzo manesi vese kuti vese akutoimba kunidaira ini kuimba vatanga manje imba imwe yacho imba imwe ndara sekuru imba imwe sekuru imba amwe kuti don't worry ndikati on a warm summer's evening on a train bound for Norway I made up know how to run away, know how to you never count your money while sitting at the table. There'll be time enough to count it when the deal is done. Oh yeah, I've my patient is vamuka mibedi bambani. Amanyitaka munza ukwekwe, amanyitaka munza kumasingo mbendera. Amwitaka muona kwa mtari fiesta pako. Ndiye kudiwa kwandakaita nevanhu vakaranda manesi ori paoperation Sunday to operation ndakavaimbira song madhokota akafara Sterek asikana narume afana time yacho iyo ndiyo anga ari kukaranda hospital achiita operation uku manje akuru aita mastrike kwese uku kusina but kukaranda kwanga kudai munhu amai ndakaita like namba yangu yanga ruma 200 chakuti but ndakazoita operate ndakazoparetwa zvakanaka Sterek
nomwe dokta mkuru wacho enzi Jamera ndanga ari charge weoperation. Very nice. Ndakafara steinano koma akaranda zvino zvakandifadza fani zikazoni mukadzi wedokta wechirungu uya uyu okutaura shona okutaura shona fanika shona chaiye ari murungu zikanzi musi uno zvoya kureview uya negitara rako saka ndakaenda neningiriko negitara kureview namai ankomana uyu taenda kusvika ikukuya tapedza zese everything zishuwa akakumbira vanhu vese kuti garai apo munzo entarayo ndikavaimbira ndopandakazoimba Karanda hospital number 1 isi ndanga pandakadzoka ndakatanga ndainyora akandikanoaimbira akafara straight zikanzi kurekode kungoti apa ndakulidzirai zvinhu zvandakaita kuti zvinombobuda musoro vari kana zviri parekodi asikanganiwe nekuti imi mofuti manguya tisingazive mataiwa mune chipo tseuku mune chipo saka vekukaranda varuzero kuti mukuvanyorera bhuku kana tatobudisa secret pachena vanotoziva fanika anoziva ndiye iningiriki Dr. Hagstone anoziziva anoita x-ray anonzi chimanga anoziva neamwe akadaro oro Dr. Jamera wacho anoziva kuti ndakanyora bhuku kuti Karanda hospital anoziva ndakakompoza songo yavo inonzi Karanda hospital inoto takatoirekoda kudhara iri pa samutezera kuripedza rini bhuku kunyora bhuku takapedza kudhara riri kuvanonoprinta vaya akapedza pati yakatoura iya struggling for musical fame akapedza iyoyo struggling for musical fame ndopachazotanga manje rekaranda hospital ndire kupedzisira saka iye mfana achangu ndikangopedza mbichana yodino opedza kuti aita edit yakaita edit tobva taendesa kumanje mashoko enyu ekupedzisira sekuru kune vari kukuonai vanoziva Jackson Kamonera Kamowa Phiri ndeapi mashoko enyu ekupedzisira kumafanzi enyu aiwa vanenge vari kunagidzwa bhozi ndatotinagidzwa mafanzi wangu anondida sereke ini ndinovada too much because hakuna wani fanzi wangu akandishoropodza ine they like me ini nofuti ndinovafarira stereke because ruraone nini aiwa ndirakomwarira tofanira kuti dini tichigara titose upenyu wedu wese takabatana tichiita zvinhu zvedu zvakanaka stereke nemafanzi wangu saka mune mafacebook page here nhamba dzefoni dzavangakubatei pavanganzwe mhanzi yenyu phone number yangu ndi 0775 068633 0775 068633 tinotenda saka iko zvino ukati akuda kuchipendera chirongwa chingovaroverai kamwe 1 chete seko 1 chete kanopisa ameno kamukavarovera inini ndokurovera gospel music yangu ndiye songo yandidoti ndidii ndirekodi iyoyo Give your problems to God. He'll give you peace and joy. Never try to be impossible. Help other people to know God. Be happy because you're gonna be free and spiritual. Never try to lose your hope.
love your friend just as you love yourself. Never try to tell lies when you know the truth is that if you don't need peace, you can't enjoy life. Thank God for His love to you. If you don't lose peace, you can't enjoy life. Thank God for His love to you. 'Cause He'll outsmart your peace brokers and set you free from sadness. Then you'll be free in His loving arms of God. 'Cause love of God is so wonderful. It's a free gift to you, a free gift to me. Be happy to receive it. Love of God is so wonderful. My way is a free gift to you, a free gift to me. Be happy to receive it. Be happy because you're gonna be free. It's in the fresh. Set you free anytime. Come on, but you still love your friend just as you love yourself. My way, never tell lies. You will never cheat. Come on, never be a thiefy. Or hitting anybody. You gotta be cool. Peace in harmony. Never hate anyone. Come on, just your love your friends. Come on now. If somebody done you wrong, you gotta sit down with him and talk with peaceful. In the name of God, yeah, they will help you. Never, never, never be harsher. Ogambra. Come on, Kurariti. Zero, leave it away. Come on, just love yourself as you love your friends. Love, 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 love. In the name of God. Seguru pane rubatsiro rwamungade mimi kuti mubatsirwe naro nemhuri yeZimbabwe. Ndezvipi zvamunoda kubatsirwa? Izvi zvandoda kuti ndibatsirana ndizizi. Gumbo rangu iri kuti liite zvakanaka chekutanga. Ivhu yangu iyi. Mazuva ndinoti ndikafamba ira operation riri mushe still but iri racho iri ndoda kuti ligadzirwe kuti liite mushe. Kune madoctors vaya anogona kugadzira gumbo rangu rodini. Chechitu handina ma-instruments ekusenzesa kuti ndiite music. 2 ndoshupika inana kana mari kana chii. Hapana munhu anondisponsor kana kuti ndione chii. Sokuti ndizvibatsire tarisai pangu panapa. Hakuna fence kana chii. Munhu angafunga ndepa legendary musician. Legendary. Tarisai zvenyu vega. Kushaya ikoko but vamwe vanobatsirwa. Ine handiri vami ino zvakaita sei. Saka ndikukumbira rubatsiro kuti ndibatsirwe kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Ndiite kabhendi kangu. Kangave kana kati vanhu 5 it's right. Ndai ndinoridza gitara. Mufana wangu wa bass alipo, mufana wa keyboard alipo. Musikana wekuimba alipo, tikutsaka umufuti musikana wekuimba. Kuti tikwane tinochaya ngoma. Anochaya ngoma topedza. Takwana ipapo hatidi zhinji. Music yedu tinoridza variety music. Toridza iyo iyi munongoza afro music. Toridza futi na rumba kana anything chauya nyama. Tinongoti taitiite. Chero iwe ungaziite kana usina instruments but kana muna instruments munogona kuridza zvese zvanoda. Asi chikuru choti ndione munhu anobatsira instruments. Dzingave zvekudhara zviya zvisina basa. Chero chiseti chedrum chakaboka ngandiipe. Mwazona.
amplifier dzimwe dzakadini haiwa ngaandipe kuti ndidini batsire bass guitar, lead guitar, rhythm, selector. Handidi zvinhu zvinodhura ziya, ndongoda zvinhu zvaanofunga kuti iwo vakasenzesa vangondirasira inini. Mona ndichi chimwe changu mai ichocho chikuru netreatment yangu yemishonga kuti ndione kuti ndikufamba here ndatambula stereka because kune madhoktors anogadzira makumbo mushe fanika kuoperate kwakaita angarekedze kugadzira inonzi chip bone inonzi ni handizo mona manje si nyaya yangu ya chimwe changu pachiri akakapenga katsoka indangobata angu pekuti anzi be happy to receive the love of God. Aiwa kari kupisa machinyona nditi inyowani kai inywana santa record avasati vatorekodha but vatotipa isusu izi tinerombo rakanaka seSly Media TV zita Nyagu Elizabeth. Until we meet again, maita basa sekuru nekutigamuchira. Tanga tinavo Jackson Phiri Kamowa sezvavambotaura tiri kuno kuNorton.